mafanzi muri ngoda ndiko kusanga tichipika zwa munoda. Jana meta basi. Makasih mbak. Ndare zemus. Tabaje mana kweso. Dara. Pana pano sikisa pana. Napa? Kuchikise. Pano pondo wano pano da. Amene zinyi muchiri wapini. Totochira hana zinyi. Nda. Ande. Ndare zemus. Ndasumuruka kuti ndifambe nemi pana kozi. Pana feso yangu kanzi dimusa akafira pana. Ande. Pano pondo wano pano da. Toenda ndi. Tiri kubva kuchechi. Ndazvenyu makatowa nyasha dzekuenda kuchechi. Mati? Handei, kana indotopatyawo panapa. Panapa hapana panochisa shonda. Ndaitombopatya. Mati nda? Handei. Mati maita sei? Handisi kunzwisa. Ndopa ndakaroverwawo panapa ndakatotsakatika. Mati? Ndopa ndakafira uripo panapa. Dimusa! Usarwadziwe naika chingosi ya wangu